Mukomana anonzi Majara Jairus adzoka zvekare. Akabata nhau yatoona kuti aiwa inhau yashoka vanhu, aiwa toona kuti inoinvolva mabig brother countries vakaita sana Russia. Vatoona kuti anotora mashoko ekuti aiwa nyika yeRussia aiwa iri kufanda nyika yeZimbabwe aiwa kuti ite aiwa zvinhu zviri harmful pane macitizens. Sana pena mashoko anobuda toka pana mukomana Majara Jairus ava muziva kuti aiwa in all means they try to oppose the ruling party ZANU-PF. Aiwa sabina mashoko anobuda achinyora achitaura kuti bosubscribe like watomba pay like tipina pedo pake Majara Jairus muzara nhasi aripinda nyora achiti Russia is funding ZANU-PF and the military regime in Zimbabwe to destabilize SADC region. Russia is trying to attract African leaders to its camp by claiming to be a bulwark against imperialism. Putin has targeted the so-called revolutionary parties to use as his pawns. Ndo mashoko anobuda tokopana pana Majara Jairus. Many information yake anotaura aniwana kuti anoendera mberi achiti now they are arming them to fight against their own people in the name of warding off imperialists. Look, we have now become modern day imperialists, the Russian and China. The most deplorable thing about them is that they are encouraging brutal discourse like Mnangagwa to kill people. Ndo mashoko anoita panapa nemukomana anonzi Majara Jairus varikuva vachiexposa tozoona vana Majara Jairus aiwa ndo vakomana hatizivi kuti inside information yakadai vanoiwana kupi, but most of the times kana vachinge vataura kudai aiwa munozoona nhau dziya vachizobuda mumaheadlines vakomana fambirana nhau dzowanikwa dziri dzechokwadi. Mashoko achangopinda atinoona kuti aiwa inhau yavaya vakabata vachipresenta vachiisa paX handle inozivikanwa nevanhu kuti aiwa that social media handle iende kuti vanhu vanotaura zvavanoda vachiziva kuti vane less harm. Mashoko anoita kana Majara Jairus. Tudze mafunguro enyu mutikudii pamusoro pechitiko ichi. Vabvina comment section medu, subscribe or like and turn the bell icon.